Mangwanani akanaka kwamuri. Tine nhau yandangofunga kuti ndigoveranewo nemi yezvinhu zvandakawitnesa nezuro zvikandiita kuti ndifunge kuti zvakanaka kuti kana audio iyoyi ichigona kuzotendererawo zvayo kana mune mamwe magroups azvinamboipa. Ndine hama dzakandifonerawo vachiti vaita dambudziko nemwana anga ari kuyunivhesiti. Akangoti apedza kunyora mafinals ake achibva atanga kuratidza kurasika njere, kungogara akanyarara, kungoratidza kunge munhu akazungaira akapusa. Saka vakandifonerawo vachiti tatodawo kuti tiuye abatsirwe. Ndobva ndangovati zvakanaka izvouyai ndabva kuchechi. Saka zveshuwawo chechi ichipera ndobva vafona vachiti takutosumuka kwavanogara kwacho. Saka vakauya ndokubva ndanamata navo mumba. Changopedza kunamata ndopandakaona kuti dare racho randiri kuratidzwa paari randikurira. Ndobva ndatongotaurawo kuti vanhu vaMwari, ndikuona apa panenge paakudiwa chekuti nechekuti. Ndobva tabuda ndobva taendawo kune umwewo munhu waMwari anoshandiswa naMwari wandinozivawo kuti ininiwo palevhel yangu iye apa tipfuureiwo. Ndobva ndangovakumbira ndikati handei sezvo vanga vaine motikari. Ndobva tangobudawo pamba ndobva taenda patakaenda pacho ndokutosvika munhu waMwari atoti nevamwe vaakanga achitonamatira. Ndobva tangosvikawo bva tamirirawo kuti vainamatirwa vapedze kunamatirwa. Asi nguva yese iyoyo nhana yangu yaitorova. Zvandaona pamwana uyu, zvandavhurirwa maziso emweya ndikaona pamwana uyu, dai Mwari vangosunungura mwana zvekuti nguva yese iyoyo ndakanga ndichinamata. Asi ndakazviona kuti vakauya naye ava vakanga vakutoratidza kutovhiringika kuti ko munhu waMwari vagoti mwana handei naye kumwe, chii chavaona. Ndikabva tasvika pai ndokumirawo akanga achinamatirwa abva, isu ndobva tanopfugamawo. Zvandakaona ipapo vanhu vaMwari ka hatizonyanyisai kucherechedza vana vedu, nekuti kumayunivhesiti uku nekuzvikoro kumakoleji kupi kupi kunoenda vana vanonosangana nemalekchara akaromba nekushereketa. Vanonosangana nevana vari kubva kudzimba kune vanhu vakashereketa, vanenge vachida kuti vafambise basa iri riende ritekeshere rekuinisheta vanhu musatanism. Saka mwana akanamatirwa ndokubva atanga kuita simba rakawandisa. Isusu tatitori 2 inini nasisi vake takaedza kuda achinzi gara pasi achiramba achita simba rakawanda zvekuti sisi vake vakapedzisira vanzi mugarirei makumbo. Inini ndichibva ndaita zvekumudzvanya nekumusana akagara. Munhu waMwari akaturika ruoko achinamata. Ndopandakangorika ndangoona nepadundundu pake apa pakuita sekunge pane chinhu chaita zvikunge chazvimba padundundu pake. Munhu waMwari vachibva vanodzikisa ruoko rwavo mva vanoisa ruoko rwavo nechepachesti pake vachinamata vachiramba vachidaidza simba redenga kuti chakaiswa paropa remwana chibve. Ndobva tazoona sisi vacho vanga vakagarira kumakumbo kubva vangosumuka tazvekuvhunduka vachisuduruka pamakumbo pake. Kwakutoreka ndakutona munhu waMwari atojambira ikoko futi. Vakuita zvekunobata vakaita zvekudzvanya. Tonzwa kana nehasha dzapa munhu waMwari dzawanda. Akuita kuti kwaitenge kutogomera nekuita hasha. Vaita kudzvanya nesiketi yemwana manje paningirikini pamakumbo pake pai. Ndobva vaza sumukai naye ndobva tangomusumudzawo tisingamona kuti chii chacho chaitika paari. Pandakangoona kuti mukati make mune chinhu chakumuvha chipenyu chiri kutorwisa kuti chisabviswe paari. Ndobva tasuduruka naye panga paine munhu waMwari. Titozoona mwana asungwa gumbo nenyoka. Zvandiri kutaura izvi vadikani ndakazviona nemaziso angu, kwete kumbotwa zvekuudzwa nemunhu. Kwakusuduruka nemwana patanga tiri chinamata naye tichirwisana, asungwa gumbo, nyoka yaita kusunga hata pagumbo rake. So munhu waMwari akona kurwisana nayo, akaita kuidzvanya kumusoro. Iyo yasunga manje yakunga hata kugumbo rake, mwana akuridza mhere kusvikira vaita yekuita zvokuzosunungura bva vaita kudzipura pagumbo. Bva vasara vakurwisana nayo ivo munhu waMwari kusvika vazoidzvanya bva vaipfugamira nebvi vachingodaidza denga vachitaura nendimi. Zvikanzi bvai naye endai naye kuseri. Vatapotereka naye zvikanoti chikaramba chimuona chikara ichi choda kutodzokera paari ndikancha kudzokera paida kundomuruma kuti afe. Saka hatidi kufirwa nemunhu pano. Vatatenderera useri kwebva tanomira naye achidedera zvezvekugwina mwana. Simba rese rakanga anaro rakatudzana naro pakutanga asisina awiki. Ndobva vazoti chiuyai zvenyu naye. Ndobva tangotendera vatandaenda naye kumotikari
kwakuzotidaidza kuti chidzoka imuone, kwakutotarisa kudai vadikanika panyika pano dai tiri vamwe dai tanamata. Zvekuromba nekushereketa izvi hazvina zvazvinotombobatsira. Mwana akabviswa nyoka yandikaona nemaziso angu yakabuda kusikarudzi kwake, akaridza mhere ikakwidza yada kuya hanzi yaida kumusvipira mumaziso payakanga yakukwidza ichiuya kumusoro kwake uko. Munhu waMwari ndokuchizoti chidzikama izvenyu chikara ichi machona chaparara ichi regai tichinamata. Wakutitsanangurira kuti zvinhu izvi mwana yakazvitwa kuchikoro. Pana lecturer akaipa ari payunivhesiti paanga ari anoshandisa vana vasikana. Saka mwana uyu paakanzi ndinokuda akamaramba lecturer. Kuvaramba ikoko yakabva yaita mhosva. Saka kuramba kwaakaita lecturer ipapo lecturer yakazvinja kukaurisa. Ndobva vamuisa chikara ichi. Ndo changa chichimuita mukadzi. Pese pamamuchona achizungaira pa achimbonorara achimbodii ombomuka ari raiti ozodii achinzwa ruzha rwakawanda munzeve dzake kana kutanga kutaura nechirungu chalecturer vaye. Ndozvaanga achiita ari kumba mazuva ese vanga vachitsvaga kutonamatirwa kupi. Zvino kukurudzira kwangu vadikanika vabereki, cherechedzai vana, whether ndewekuECD whether ndewekugrade 1 kupi kupi, tarisisa mwana wako nekuti anobva kuchikoro abatiswa zvimwe zvinhu kana mabhanana chaiwo kana mazepi. Dzidzisa mwana wako kubva zvaadya nazvo kumba kwako. Mubvise makaro mwana wako muzoti unodya zvawabva nazvo kumba kwenyu. Tiri kutambudzika iko zvinezvi. Kana waisira mwana wako sadza mulunch box, ngaanogara pake egapo adye sadza rake asachive keke riri mulunch box memumwe, nekuti tanzwa zvakawanda vadikani. Vana vanoparara, vana vanopinzwa musatanism. Atichengetei vana vedu, tivacherechedze kana adzoka kumba kuti mwana wangu behavior yake ndo zvaanogara achita mazuva ese here. Tive nehanya nevana vedu. Ndeziroti ainzi happy Mother's Day nevana. Ngativei ana mai chaivo vanozokodzera kunzi happy Mother's Day toti kumwana waita zvako. Vamwe makatotengerwa mapresents, vamwe makatopiwa zvipi nezvipi. Vana vachikutendai nekuvachengeta. Saka izopfuurira mberi mfacha nyika yatiri kurarama yawo yakaipa. Vanhu vanobata bata, vanhu vanoshereketa. Chengetai vana venyu. Nezuro nhasi ndikuti ndikazvifunga ndikumerera ndazonzwa kutya kuti chokwadi mwana aito kuitwa mukadzi nekumuswe kwayo ndokwa yaishandisa kuita nhengo yemurume ichirara nemwana uyu. Hanzi kumuromo kwayo kunenge ichimunanzvananzva muromo ichimukisa. Ona mwana atsvuka miromo, mwana ganda rake ranga rakusvedzerera kuti wange inonzi chizaira bhoiriswa ukarimenya zviye. Skini yake tugunwe tokumaoko twareba zvekuti ndakaisona kuti mwana uyu ndikati ndo miri wake, hausi miri wake kauyu. Sisi vake vakati zveshuwa apera mazuva mashomanana iwaya ari kungoperezeka ende kudya haachada. Angadye nepai mwana ainanzva mate enyoka, ungazoita apetaiti yei. Nanhasi hanangu ichiri kurova ndikazvifunga. Ngatichengetei vana vedu. Ndatenda hangu.